Wedzera design. Wedzera ikunakidza inofanira kuita maepisode. Maepisode? Handika amaclip ari bhuya taura une point right. Ndakaupa beer chicken. Hanzi mazuva ano hanzi UK tize kokopina. Hanzi champion amenosaisira vaitaure ipapo. Saka yakazopindudzwa mazuva ano hanzi UK tize kokopina. Kokopina chii? Kokopina ndo hanzi pira kaleta kaka. Kajeya kanetsa. Hanzi kari kuita kuti vanhu vaite majerasi. But munozviita kana umarwari? Zvakusiyana manje. Zvakusiyana nevanhu. Pamwe pacho manje ipapo mataura point inonzwika mudara. Ipapo iri kushuta kuvanhu. Iwe uri kugeze? Inini? Ari first thing in the morning. Wageze kasi? Nekuti handakumuka kani. Nekuti zuva richibuda pandawacha ndapinda mushawa. Nganzonzi vazhinji venyu munowacha kana pakati kana 3. Inga? Ningoni extra time. Extra time. Ine jesi. Saka ndo panozowanika mahanzi marukuruku dhanzi papo. Saka ukazowacha manje story right. Vanhu vanongoziva kuti ndandikurudzira hangu mutori. Vanhu vakuru vakawanda vari kutoblame. Vakawanda. Ndizizeni ababa. Nemakore mangani? In 27. Ndiki kune vana vangu vese. Mumwe ane 32, mumwe ane 20. Balingaya. Ndati niende yamusipeziya iyi. Node mungairaira. Funge munotaura zvamukutaura izvi. Kana kubata brown bottle iyi. I don't think so. Saka uda kundipfurira manje. Vasina kufurira iyi. Ndo pandapfurira kava wakandipfurira. Zvakuenderana namanje pane maclass 1 driver kana kuti unozogona kuzorwa nematrostori. Ukarwa nematrostori anopfuurira zvishwa because vanenge vari pafast forward, vanenge vachingobaya manext, vanenge haende unorugurwa unozvimba, haurambe. Saka ndotombofanira kutry. Munofanira kumbotry. Hanzi zvinhu zviedzwa kanga. Wakatry, wakatanga rini wanje? 2019. Richiri pa7 point. 7 point? Kuchiri kuwanika huletsi, shuga yebrown. Hasi kuwanika. Kuwanika refined shit. Ye-white. Parenda kuwanika ama-1. Parenda ama-1. Kuvasikana vanenge munotyina. Tsombori manje dziriko manje mudhara munochi. Dzinenge dzichingwabva mamwe acho manopidza bhoti, makeshenkiri, takaenda, tumaisi takaenda. Hanzi unongonhongerera uchingoenda. Unongosvika pahotera unongohosta umongozi handei. Zviri bhoya nekuti vana havachaenda kuchikoro, vakuswera vari mumabhesi, ana mai vacho vatsvaga vana ivavo. Vana vangazoita sei vakuru vedu vakati hanzi open for business, ndo zviitira kunga vatotifurira. Saka vanoenda nokuti vana vafanira kuenda kuchikoro kuti njere dzavo dzikure, makufadza njere. Hanzi vakavhura intelligence curriculum. Ndo yava kudzidza. Yendeka iyoyi. Kunde takaenda takabatanidza. Takaila mutoti. Ndokamazvidza kuku. Zvekunzi hanzi nefufu kana chineti. Hazisi kushanda mazuva ano. Inga. Ndinyaita nchimbotaura kaya. Magetsi anenge arwa nepara but anenge ane simba rakawandisa but manje kuti aende unoshanda manje ka zuva richambobuda angona kuzvitadza.
anenge achida fast man. Saka kunenge kune matsotsi Kunende akawanda vanobaka nomuZimbabwe. kune matsotsi, kune mapasta futi. Iwa ubero Aiwa ndibe. Ndabvunza maini wako vanotaura kuti usati wamboba handi clean sheet. But ndichangotanga ndandikamboitenge kati wakamboba handi pandakazoona kuti ndakupfuurira ndo pandakambopfuurira ndakamborekera ndabva ndazodzuka futi. saka mari yako iwe unoiona kupi? Ndo zvandida kuziva. Kondokuona uchimbofamba asati ambokuona uchida ini mpari munhu. Inini jack of all trades nogona kuwana munhu ari kunzwira kutakurira chinhu chake tongomutakurira watongopiwa fo yako katoenda. Kana kuti kubva ribudo unotsvaka madhula wozopinda kuoneti Oneti toende usiku yese kakuuyedziza nongoswera mutingotendera pakati usiku wai kusiyana kwevanhu. Vamwe vanenge kutsvaga mari dzausina kurasa, kuri usiri kuraswa mari nevanhu ihonde nyadzine vanofamba vatarisa pasi. but ini ndotoona Musombo Musombo achimbokurudzira manje Musombo huko Musombo huko Zvimbisa Vanhu Matama so kutanga wakasimba andinofunga kuti wakasimba but vanenge vane BP kana tichiya but zvizvi zvinouraya ndo zvatati kana pane chiri nani hapana chiri nani kana sadza rinouraya kana mvura chaiyo. Vamwe vakazoita nzei pachibhorani yakachena ndikati aiwa haina kuchena because mazuva ano nyika yese yakazara masueti saka yakachena rega haina. Saka zvakangofanana kumwe papombi kana ipachii saka ngono kungomwa woza tikaureva kujara saka tatongomapadzi akaguma mapadzi akaguma tikaureva fito kujara mudhara nenyika amageti isane stress manje akane BP saka anga chiboedza kutova marwadzo aya ati kuzvimba kwacho kwavanozoita manje vatova marwadzo aya mahwani aya mahwani kuedza kutotova kutozvezvimba right masasi enyaya pane anochitanga masese muri mukuru wacho anozobuda pepe pamaonaitsika pepe pane pachikaswa vanhu vatiboni pepe vakupfuurira vachitaura zvisiri izvo mumwe ari kuda kuti unokuda sei ndopanobuda nyaya dzedu. aiwa tipazvisizvo achambokuinvitendera ndikudiri unoitira kuona amafenyu akawanda kuenda pazvakuenderana nekuti wabudira kupi. Unogona kubudira kana uri kuHarare kana unogona kubudira uri kumatenjere kana unogona kubudira uri kumahotera. mahotera ndekuti kumahotera kune Chinaro. mapurisa adzakurova mapurisa ndonyaya iri kurambwa kana mageto yokurova vakutadza kusunga macriminals chaivo chaivo ari kupfuurira but vari kusunga vanozvira nhenje yavo. saka iwo hausikuita hausi kupara mhosva haina asi kupara zvangu aiwa kana handiri mutorira wakubvumidzo purezidendi wakazvinamba pandokati open for business ngwani ndoka business kavanga varongera kamageto tsikaka ndokuti batanze DDF kuchangu chena vange vachiredzera kuseru kuna mazurudzo ndokuti mazhetu twacho twakavhurira vanhu tumaproject mazvimwe tumachichichichi twakavhurira vanhu ipapa paune mari unengana sendiri
Nandine dhula ranyani naro tikaita kunde anachataura kati kana kutinga pengo. Samazina akutorwadza. Akurwadza, ari kuita kusheka, kushiva. Saka inolasta pengo inolasta nguva. Pengo. Aba tachimboidza ngopepuka chete kuti tasina chikubvisa kana dzikachika pabhidhu kapara kekata nchitaura keke kukaita chikubvisa kati manje kanobva katowedzera ndopazvinogoya uzapaonana sei kusadza wacho asi sadzaenda hanzi mazano kunorowa branch ndaro saka unozokubatanidza saka inodzi breakfast and lunch kawanda 2 meals a day. 2 meals a day. Masikati nemaningi. Masikati nemaningi. Apa taurare futi. Mazana inoenda kuita 2 days nandarara. Kuzokapfurira madhoketi acho asi right. Chikwere chisingabhadhariki. Mari yerora inge chidiwe ipapo. Iwo handikuda zvero nemusikana. Waunototi I love you, no message yanenge sanga. Tisati takutora zvetsumbo tsombo rimukudziziva tsombo relocation kiri takaenda for mabaga clouding wakatoila mututu wakatoenda saka ungo maitenderani station kiri bvura chienda wamudzorera simfushwa kutoita kuchita zvachii ndadukurarama life yakaonamba ndanzonzo yaigona stiri kushua atitora chikoro chacho hanzi macertificate mamwe ari kutonge vacharadza zvakaibwa nemawindi gozha kuda zuva kutonge uchamarasa hanzi vakaenda kumaero kumaningiriki vangomavhenda nemaningiri vangotengesa madhigiti nemapepsi saka apa toblemana panyaya idzodzo apa tikublema magamba kuti akarwira nyika here hanzi ngatoti independence independence iri kwere mutatu ndimakapfuura ndimunenge vahanzi makamboenda kuindependence yacho tasatasvika zvedu takazolinda yatoita haiko kozi nyika iri kutsomekana vanhu vangotsomwatsoma hanzi yakadhakwa kudhara yakutsomekana yakambostika but yazosvika pekupedzisira pafast forward music yaunofana ndi music ndopata dance song yaunofana ndi song yandofarira amai manje sataurodi rugurugu ari rugurugu handi yakudhara zvamai manje ndeipo hanzi kune yaratikani frequent flyer Emirates flying Emirates amahwani unorakidza amahwani sekuri brendon vakamaruva ave vanhu vanoita wai kana nabrendon vatokurasa muswe kwavanoita amahwani vanoridzira kuserudu ambe vanongochekerera zvavo lokari nekudowntown kwababa katero kwababa kati wabhonzo vanhu vanenge varowa nenhende ndomuchamukudu ndopava renhende kero akarangana makasu avashumi kutozoti azvitsva bawaone munhu aone nochiona tumoto tumablue flame asikamoto kamberevere ndokaona kuti ungone papo chete uchikachidzwa imomo zoti kana usina kungwana unogona kubuda wakatorowa nenhende usikazivi kubuda wakarwa nenhende wakatoenda kunhende kwekuti wakarwa nenhendewo vatobuda vakaenda kunhende nyamukuridzire kakuenda namunodiwa ndimaona acho anodiwa ke ndidirwe uda kuti kwatisa nenhende
Majebvu kambira madrema kudai. Ndonwa ikasuka. Ikasuka. Ika ndipo ndo anachono kachidiwa. Dodi bawara mbikira hapo. Matsustura nyatsomhanya achitamba mabheri yani mutsa vachidai so. Aita 12. Zvokuti ukavhiringika ipapo last scene zvinenge zvakaenda. Kunge munhu anga asina bhandi. Unenge wakutokumbira wifi kuti mondipesa ukaimbobatsira hotspot. Kunge munhu asina mari. Kumbiro chacho ubatsira hotspot. Tuma hit. Umbopisa. Unomukumbira umahitsi. Nevamwe vangu but vanje zvitokonzeresa majidara mungona achikwereti chisingabhadhariki ngotiwo nhati ndowatenga sine kamangwana inenge it's a must tinofanira kutotengawo futi saka zviko saka nhasi hapana mari hapane pasina mari tinomirira wedenga hanzi tongomirira tipaishe hazizorambe hazvirambe wadoka ninge awanika unofanira kutombotuite hansiri ndega mukuchikurera mwane magetotseesa irinomahenda hanzi kutone mapenzi ari kupenga akapfeka masutu ndara achipfeka mapefyume achipenga zvingaite chitokuti aibhonzi bata anenge achiporira zvakaipa stress plus chichi kukwana ndiseveno padzinga kumba bhanzi benga kunakana seti kubhanzi nemutsa mazita basa masira zvinhu ndo zvamanga masira charoinopende hasina wallet stress yacho anosegekapa amahwani ikanditora stress yatini tinayo mazuva ano ndenhende nechichichichi stress dzinenge dzine magetoi mazamamani saka munotoziyana vanhu venhende wakatoona munhu wenhende achipira munoziyana vanongoridzirana achingoridzira toti yakuti matoziyani azvitombodi kana kutaurirana achingoridzirana meseji laita rako mubadza laita rako iri harina ningirikini harina foko rabva foko ranga rakutoita zvekujambwa izombi ndakaridira kuti roita review mani chinga chekufira chihunde mapurisa akaubata mumwe ndakatozombunza ndikati vyara unopenga iwo murungu haana kugadzira laita iri kuti ndiri niende chete sigareti inogona kubadza nemiviri ini light ukaenda mtota ulaita norwana sadai ranga risingadiwe risingawani kemtota saka laita rinoshanda zvinhu zvakawanda saka kana purisa nekudaro haafundi saka unoramba wakatozviramba ubatwa nepurisa unoramba zvamamani unoramba mudaro but vamwe vari kurohwa kaninge hanzi kafilm katikadii kafilm kemoto kamoto kamberereri kandokati kablue flame kako arikupisa kacho handi wakaita physics pachikoro bari manje hanzi ikako manje ikako mudhara kamoto ikako aiwa akasiriko saka hotest chii hanzi topa unobva wabvunzwa mubvunzo wekuti kasemufushwa here kana uda uri fushe uda kuti riwanje uda kuti riwedzere bare rimwe saka bvura tiende wedzera moto tikuita sei tikuita zvifambi basa zvifambe tikobvura tiite sei zvipere kuwedza tigare mbauku hapanoita 24 hours
ukabata kuyada so kaudye sadza zve5 hours sezanodyiwa zvemaminitsi tungotimba umbowazvimbira samari ukazoda kuripa rudo zvokuda kugara naro muhomwe kana kuda kuzoga sei handigarigari remusoro uye ukazogara naro muhomwe ndopakuzobatwa kana pakuzodonedza pakushatirwa waridonedza mahwani ayo ndara sangaingogara warapinda ngaingogarira musoro chingoshandisa riri musoro ndo zvisinganetsi kozi vada kurigarisa muhomwe sangana nematrostori ubva utonza dry chimodipisirawo matrostori matrostori ndo mafriends une mafriends mazuva ano mafriends haasi kuitika mudhara nenhende haasi kuitika hanzi sazoti mundari hanzi aziti wangu hanzi vanenge vachiti murudo but vachitomulodhera vakaloda unozoshaya kuti ndo murudo mazvirimo but to be too late ngozi havanenge vakutoita sadaka iwe unenge wabudisa kana $4 yako but unorova formality umbowanzira pera ba$4 munoisa nakamira kumosaito saka uri 1 unorova how many days ndiri 1 handogona kurova 2 days chingopisa pauri kuda chiti chingopisa pandiri kuda zvamwe but rinonaka here kungurova uri wega rinopengesa mudhara hazvipo unofanira kuzoona munhu wekutaura naye muchimbonyeberana muchiplana muchidhrowa madiagram muchida kuplana kuita sei kana kugwanga wakati hanzi wawaudhadi unopa dzungu hameno zvichokwadi totobvunza kemuno isakadabvunza unodhaka sawa nese vari unoita dzungu hanzi vanoita dzungu vatsika matama enzira vakaita wasangana nemafulaini emireza nyaradzi mazokuda investment